My way can pakuzunza. Oh my way. It's okay. It's okay. Ndakenda kupinda move. Ndakenda tomfomu manje. Ukandiona natete. Ndandende. Rudo rwatembarara serunyemba. Aha, dali kudadamuka kungenda ndi. Jah ndiwe. Inini hali yako ni uzama moyo kungenja nji. Alright, so what I'm going to do right now, I'm just going to ask everyone in the studio to make some noise for the African Star! Oh my! Oh my! I feel like I'm seeing you for the first time. Like, yes, I know you like that, but it's like for the first time because this is so big. You are not only a Zimbabwean star, you are international star. An African star. You. No. Oh, we want to celebrate you. We're making noise. Social media was just going crazy, and I was like, that's Zimbabwe right there, because that's who we are. That's who we are. Ndo Shatiri Samazimbo. We'd like to welcome to the show Jah Prayzah Mukumbe on the show, and he is indeed the People's Choice. Mama's 2016, it was big in South Africa. Unfortunately, you were not there, but Jah, maybe if you can just start by telling us how you feel. What would I say? Hey, and Chaguna. Uzama moyo kungenja nji. Ndikufara usingaiti. Nisho ndakaitwa ni mafenzi angu. Nekuti kana zvazodai so zvinoizva kunzi ja winner, but vazhinji ndo vaiklika paipa vakanzi vote kusvika zvaita sei kusvika zvofaya. So ndoda kutenda mafenzi angu akativhotera, ndakauya nemukombe wenyu. Happy. Iwo ukuiswa mu group range rine ma artists anga aripo akasiyana siyana emuno mu Africa. What think what my chances akho ari say yokuwina that award? Kutaura chokwadi ndanga ndisingambo expect kuti tinoitoka. Zvokuti ndakashamisika. Manager wangu washiya pa stage. Akatoya pa stage ne excitement iri pakati pekuridza. Akati shamwari tatora award. Ndikati hayi mbulazo. Imbomire ndoshanda ndopinda mafanisi. But Jah, I also understand that you were at a charity show. I remember talking to the lady who was organizing that charity event, and she was telling me that you have decided to just go ahead and do a show for free for charity. And that moment, you're giving back to the society. You're doing something special. And this I'm just doing it for charity. But your team is on stage. You are the People's Choice. Sure. I'm sure those noita mwari. Ndakaona zvingakodzera kuti ndikansele mashows iwaya because mashows andakaona kuti ane chibatsiro anenge achiro yamoro mu vanhu. So my blessings anongo uyawo usingambofungira kuti zvingadaro. Pamwe pacho unogona kupa uchifunga kuti ndangopa kuti munhu abatsirike, but mwari anenge achitoona pawabvisa inganodzera. We are celebrating an African star. He is indeed our very own Jah Prayzah, and he's in the studio. Thank you so much for your messages coming through on our WhatsApp platform right now, 0771897897. Now, Jah, this is big, and this year you have been dropping a lot of videos, and we have been talking about this with Patsani on the show and pushing artists to take videos seriously, because that's the next level. You have managed to create a brand in Zimbabwe. But now we are an artist that you're one of those artists, but it also goes to show that you must be doing something right.
ndingada kuziva kuti pama videos, who have you been working with? Because everyone has been coming out and saying, Jah Prayzah, those videos out of this world. Who have you been working with? Video inotangira pama script. Because kazhinji kacho kana shita video ndinotry by all means kuti inge ichitaura a story. Zvinova zvinhu zvandinofunga kuti vanhu vanozvifarira kuti kana song ichinge yabuda vakainzwa vamwe vakwanisa kuziva kuti inorevei. Asi vakaona picture yesong, vakaona picture yevideo yacho, vanokwanisa kutaura kuti okay, osaka nyaya iri kuenda kwakati. Saka zvinotangira pascript. Ndinonyora mascripts angu. And then pane this guy ari kuSouth Africa anonzi Nick atinoshanda naye ari kushutira mavideos nekuedita nezvimwe zvese. So this guy anorova graft. Wow. Anorova graft. Noziya sezvo wa international stuff. Chauri kuplana chija kuti music yako iri cheAfrica yese nekunze kwenyika, because ungoziya Jah anomboenda kuUK achedzwa pamuzanzi. Maplans ako sezvo wataku kushedza international stuff. And the international. Yeah, I think basa rese rinosimudzwa nemaprojects. Ndiri kufunga kuti ndinofana kuita mamwe macollaborations akati wandei muno muAfrica nekunze. Ndoda kuti nditry kuita mamwe collaborations nemavideos as well. So mchaona maybe here and there ndichingodropa masingles but ari macollaborations. Now, Jah, I don't know if you're aware of this, but I also take time to listen to other radio stations outside Zimbabwe, and they have been spinning your track a lot. I listen to DJ Swoo's breakfast show in South Africa. I've also been listening to another radio station in Kenya, and they've been dropping that collaboration that you had with Diamond Platnumz. And the good thing is they're saying Jah Prayzah from Zimbabwe, Jah Prayzah from Zimbabwe, and it goes to show that already the African market is ready for you. Now, are you prepared, Jah? Because now the business language is going to change as well, because you're going to be getting big producers, big artists coming to you and saying, you know what, let's collaborate, let's work on this. And obviously the business language is you're just going to have to turn it up a little bit. My producers, they're going to have to work extra hard to do the paperwork, and just know what the deals are. Language because I think it's very important. So how are you working on perfecting your craft and also perfecting Team JP? Oh yeah, tiri kutry kuti tirambe tichisimuka. Ndakagadzira izvozvo KVG because zvinhu zvandanga ndichinamatira everyday kuti mana alright tamboshanda muZimbabwe taita izvi neizvi but chipi chinjandifara kuita. So zvinhu zvandakagadzirira kuti no matter kuti chii chiri kuuya ende chikuuya chakakura sei, I'm ready for it. Amazing. We thank you so much for your messages coming through. Let me see if I can just read a few messages for Jah Prayzah. I want to congratulate Jah Prayzah. Thumbs up, Papa. Muno manetsa 100%. Murugu faisa. Keep our flag high. We are so proud of you. This one is coming through from Sunny. I'm so happy for you, Jah Prayzah. So proud. Our own son of the soil, Sando Kunaja, is coming from Franco. Anze Urim Dana Jah Prayzah. Big up to Jah Prayzah. Congrats to Jah. Thank you so much for taking Zim to Africa. It's coming to you from Kudzinakwe. Now, lots of messages coming through. What can you say to your fans? My fans and ndinongovatendera kuvhota chete. My fans varipo pakundisimbisa. Pamwe pacho vanorwa hondo dzangu ndisipo. Uyezve mavhotsi avakaita ndino appreciate the guys makarwisa basa. Award yatakatora kumzanzi ndenyu nekuti ndimi akaivhotera. Thank you. Amazing. Now, I also wanted to just touch on your collaboration with Diamond. A lot of people kind of felt like, you know, that collaboration, Diamond Platnumz, because when you look at Diamond, he's been collaborating with a lot of artists from different countries, and that was also, I think, a strategy for him to grow his audience. Oh yes, because he's collaborated with AKA, he's collaborated with big artists from Nigeria, Davido, and now coming to Zimbabwe, he's also collaborated with one of the biggest artists in Zimbabwe, and I think that was also his plan for him to grow his audience and of course people who follow him. But
Iwewe as an artist, that collaboration. Yeah. Yakakubatsira sei. Zvinogona zvakamubatsira hazvo because vanhu vakunatsoziva kuti Diamond ndiani kuZimbabwe. But at the same time iye Diamond wacho abata ma-African countries akawanda. So inini ndine advantage akakura kupfuura iye. Sure. Tanzania, because you know vanotaura Swahili vakawanda kunana Kenya, kunana kune ma-countries akawanda anotaura Swahili vanoteerera Diamond. Saka kwese ikoko ndane ma-followers ari kubva kunana Tanzania, kunana Kenya, vamwe kunana Nigeria, you know. Saka ndinoona kunge ndini ndakanatsowana benefit kupfuura iye. A nice one, and we are looking forward to that event that will be happening in December. Diamond Platnumz and Jah Prayzah. We are Star FM. We sound good all the time, and we celebrate our own Mukudze. Nemvunzo yakawanda. Vanadzimiro. Blackout. Hey. Ana udzari mpana nosvikirwa nendakaigadzira yese waizi. Heavy rasta ndabva ndaziya inenge yakutyika ini. So Jah, level rako rawaveire muZimbabwe iwewe. Chaungakurudzira mama-artists emuno muZimbabwe kuti vasvike pauri. Vangaita sei the way to go through that? Ndinovimba kuti pane chipo chinogona wapo, asi chikashaya kushanda nesimba chinongoenda musango. Inini ndinozviti ndiri munhu ari aggressive kana ndakushanda basa rangu. Ndinovimba kuti ndinodaira kuti ndo chimwe chinhu chakandibatsira kana kuti kundisvitsa pandiriko zvino izvi. Nenyaya yekuti zvinofungwa kunzi hazviite, inini ndinoita naro kuti zvinoita chete. Ndinoshanda kusvika ndawana zvandiri kufunga kuti. Alright. Pama-videos ako, takaona video Watora Mari, Batona Mdara Achauya. Watora Mari was just like there. And then Upana Mdara Achauya with so much expectations. It was different than what we expected. Okay. Munhu wese akanzwa Mdara Achauya. Anenge atone script yake. And Mdara Achauya kune vanhu vazhinji inoreva zvakasiyana, munhu wese anoisa pake paanofunga. Iwe waiti chii? Zvandakazoisa pavidhio ndo zvinoreva kuti Mdara Achauya. Heavy. We are Star FM. We sound good all the time. The UK is coming through. China is coming through. This one from Mali. You know, Star FM, we are international like that. www.starfm.co.zw. And don't forget to download the Star FM app for more so that you can just stay connected to Zimbabwe's #1 radio station. Jah Prayzah, your final words before we let you go. Once again, ndoda kutenda mafans angu nebasa ravakaita rekuvhota iri. Ku-South Africa saka kwava kusina uriga chiko zvona chadvazi. So thanks so much guys nezvamakandiitira. Ndiri kudai zvisingaite. KVG Patisani amuite. You do realize that you're like an African star, like Africa. Do you realize how big this is? Like, you know, like I'm telling you, and we're so proud. We are so proud. A quick one, a quick question that's coming through is saying that Tanzi Jah Prayzah apura mangoma artist vanga vagara varipo vachifaisa kare tunoziva kuti strategy yake ndei. So I think Hands akasvika pasi pemvura, akasvika pa last number panosvikwa paya. Plus he's arrived. Don't forget he's arrived. Hands you arrived. Hands wapfura vamwe wewo vatinoziva vanga vagara varipo. Handina kupfura. Ndangoendawo neimwe nzira iri kune imwe side. Ivo ukatarisa ivo vane zvavakaita zvandisina kuita. True. Saka ndingati ndapfura. Tiri kubata ndima imwe chete asi mwachimhanya neuku mwachimhanya neuku. Uchiri kuputa kuti Buta ndomboziva zvinoputwa sei. Indova mudare. We sound good all the time, and we're just going to give him an opportunity to humble. asatataura kakudzi ndakaswera ndichita sei nezvo ndichambotaura mbodza nyika ndaita sei nezvo Nezuro dzadziri dzemudara nezuro. Dzakasvika dzine mudori paofisi. But ndofunga zvanga zvarima because hadzina kuzvijaira. Dzandisira zvadzo mwana. aiwara asataura izvozvo Aja,
Imboyenyu mda. Waninzwa ndichida siratia ndikati dai wambota isanguva nekuti zvimwe pamwembe boy chauya asiramba uchingopenya vakanetsa unoti mdara chauya mudhara wacho chimanaruma avaomberere zvinoitika munomu kuti usaomberere zvinoitika munomu ende mudhara ipapo Kagede haiwatamba chirega muramba uchingona naira kunge kamba vanotokerudo kambere muzazo gadzima vanosara vachingoringaringa ndanofima udizive ngano aiwa isungano ichichira ngano chibvumirano vanoziva kuti simuka chimama usaombere kuti izi no avaombererwa ava. We sound good all the time. Congratulations to Jah. thanks man.